asaenda kuti vachichero kumatuko ndozoda munhu wamwari vakozoto wako mwana kumati yakadini vachirimo mamunenavo asi mwana kumati yakadini yakapera rugare vatendi hakumushavu chaitiro kuti ivo mama pavaita maturozi vachisvika kachivakalosvikana na 3 havasviki kwavo veto vanaka kuchechi uvozomutoti bishop vatoa kuchechi wakatumwa wasvikanyirawo wakazvikanyirawo kuteerera kunokunda chibayiro rugare vatendi imwe tasina dzimba dzokuvatendi chevukati na11 ngatidzoka tinodzoka ndozotakafambira pano tite basa ramwari takasununguka rugare vatendi verengai 13 yekuvhara vakabudisa mweya yakaipa mizhinji ndozotakatuma kuti katapedza zvose zvitafara tokumbira vanorwara vakazodza vazhinji vairwara mafuta vachifanira kuti vavapore vachivaporesa ungangoma kukuradza vanhu asi usina simba rokuporesa vanorwara kutamba nekuku kazi regai ndikuchenjei handichataura hangu zita asi pama delegation endakauya nayo ndakaona kuti mufaro umwe wakadorara anzi bhisi rakadai renyama yakarositiwa iri muhomwe akati ndofumanchino wakuseni ikafarika kuti kfp akavata nayo yanga yakabikwa kubikira nhume dzadhavhidi yanga isikabudi mutombo chikakasa bhachi yakapiswa zvakanaka zvichiri tose revarume rugare vatendi mama yanga achitibikira kuyakana ari panangadorkusinedza kuti umwe mukuru akati yangu iyi ichengetedzwa zvakanaka pakuseni adi kuti pamba nomunhu kuti zvakabikwa nomwoyo unoda rugare vatendi haikona pamwe pandakasvika unoshawa kuti uyo watuma woudza mai kuti saka mvura makuitirirei natorwa kuti kwauzwapo amai rugare vatendi kungowedzera mashoko omufaro zvawo asi pano takagara zvakanaka takachengetwa toda kuti titende mwari rugare vatendi handingaperayo tigare zviri pasi zvamangwana nano mwari wenyu mwari wadhavhidhi mwari wasamueri mwari waandriyasi ngavatitungamiri pabasa rose tite zvinhu zvedu tine kufunga kumwe nokuita kumwe chete isu toda kutodzidzavo rugare vatendi toda kutendai mwari wenyu atitungamirire amen